Wangu turi kule zu obwamira obwatarisa testa munwa uchimona iya ziri kukuona pacho chimona obvonya sono kuti yo apa kudzimbikana ukuru wadziwa yo kubatikana obvomona ari kure zu nyazoti munhu ari kufara Wengota bebu zvake zvikuita. Uyu munhu arara stress. Uyu munhu ari kunakira. Life yake iri kufanya. Mfeso wangu ndakamuona inini. Wanzwa ndabva kumba ndichida ndinogadzirisa. Wanzwa. Wabva kumba unogadzirisa hadi be. Unogadzirisa chichi pya. Ndakamuona kuna chifari. Chimoko chega changu kutongofunga nezvacho. Ndimonzi yangu. Ende izvi ndakuzvinzwisisa. Vanhu vanonzi azvurayira. What's up, ladies and gentlemen? Welcome back to Sleep Media TV. Do you know when you sleep? Zara. This is Chill Nation, where we chill with different people from different walks of life. And that's the Chill Nation is different. How we don't discuss. Let's especially coming from a man's point of view. Heartbreaks. Kuti zvokumbuna kufamba sei ngumahenda sei tine face nasi auya ku studio akati aiwa ndiwe mfumo wangu nasi ndomutsana kurai ndine hardware yakandibata baba iyo ndinoti zvitese zvibude muhana maiziya saka tinokumbirisa maviewers vese vachangotanga kuti bata munhu paSleep Media TV ka musakanganwe kubaya apo pakanzi subscribe notification icon so that whenever we upload a new video, you'll be the first one to watch it. Naiga, go Zara. So joining me today in the studio, Taylor as introduce. Jaman, I want to check out with Sleep Media TV, Chill Nation podcast. I want to pretend that it's much room. Good day, Mama. Chama mkuruwa. Chaweni nyasha. Mweni nyasha. Ndakaona makatinyorera mukati mukuvasirira ndine nyaya yangu yeheartbreak ndara ndodoti ndishare nyongo yese pano. Patisatosvika isusu mfeso wangu paheartbreak. Toda kuti mumbotanga matipaka background nokuzviintroduce kuti mabva nechepapi ende zvakafamba sei mwana uyu musati matudza kuti muzvika paheartbreak mwana uyu makasangana naye makasangana sei aiwa ndapava chakaitika ndechekuti kwaturo eziya ndakawana basa igore ripi baba 2020 ndakawana basa 2020 ndakawana basa eziya mandari ndokuita chipakwana ndichienda kubasa kunokubikira alright easy so ndiri pabasa easy ndandine mufeso wandaitamba naye tengesa mushopu easy mufeso wandaitamba naye tengesa mushopu ndiye akaita sei ndiye akaita kuti ndisangane nemwana yakaulenza easy kufuna zvakatorera gete kuti zveyapo 9 months muchipfimba baby ichinyenga baby alright 9 months mufeso ndongo yange iri nguva yecovid Bajenge ya COVID yikuti vanhu vanga kunzi ndei mabasa vaisiya muchikwasese zvinhu zvezvo vaisiya fast forward ebidogara sofu ebiravu itachiri mu 2020 pakwatanda bebe manje uona 2020 bebe anobvuma 2020 ndakauya kubhindura kuno 2020 ndibva ndalinga naro March 2021 varazobvuma December 2021 alright apa vane madates ema-events zvese zvakaitika baba right saka chitibve mabvumwa vanhu maakudanana handika chii chakazotanga kuitika kuti pachitika change makazotanga kuona simbe papa makazotanga kuona kuti apa zvinhu zvinenge zvaanochinja ndakanoti basa rakanopera vandaenda padini vandadzokera kwaka so ndadzokera kwaka that was 2024
So from 2021 to 2024, Banchi Mani. Right. But that's okay. It was December. Right. Right. December manaka ubi. Right. Baturwa wiki. Albert Baba. Arwa wiki. Pakadzokera manje. Hapana kutora wiki. Vandatanga kuona machanges. Hiccups. Zvinhu zvikuita munipi. Saka mwana uyu pamamuri kubasa aigara kuno kubhindura. Uona manje chakaita kuti inini ndichitanga kudana nemwana. Hatinomboita 6 months. Mwana akuenda kuchikoro college. Mwana aenda kuchikoro. Akakudzidza uba kwekwe poli. Apenyu masara maku. Inda sara ndoji. But nguva yese yakaenda kuchikoro andiunyepera handina problem yakambosanga. Handina. Kana umbofungira. Akufungira kana kuti sei handina problem yandakamboita nayo. Right. Nditozoti aiwa ndandamutemba munhu. Right. Indanga ndiboka yakasaini kuti ndimutemba. Right. So tatichi 21 handiti aenda kuchikoro. Aimwenda chidzoka chitesesese nongitwe kuchikoro. Right. Abva kuchikoro man. Paakazoyomba kuenda. Paakauya pati. It was December. Pepe. Chidikuitika zvese zvandada kutaura manje yanga yaproblem. Handichazoti iproblem yangu here kana kuti handichadiwa panzvimbo. Kwese zvese zvandikuzama kutaura munhu wangu angati kana kuti ndoziva hatiri vanhu tine pamwe pekuti isu tinenge tichitobhaidza. Handiti tinenge tichitobhaidza tichitoita yakaiti isinganakidzi vanhu. Kwese but inini manje ndine problem yekuti kana ndakutemba. Kwese kana ndakuudza zvandakuudza ndakutemba inini no matter what kana ndakakuzondokuda ndiri no matter what kuti situation yazosvika pane wedra singafenda kafunga wedra kufunga kuti anoita chako because ndakatombokuudza kuti ndokuda. So pane mawedzi akatanga kutaura ekuti ndaitanga kufunga inangofunga zvinhu isitokona kutaura zvinhu pandozofunga ndadii paipepo ataura zvezviva ari kureva chii chekuchi. Kune mawedhi akatanga kutaura wezi akatanga kutaura hanzi pane wedhi chero pane rimwe racho rinogara asi andarisolva wedhi rakanzi iwewe ndichakuramba kana wawana basa. Izvi zvandikuramba usina basa unozondigaira kuti chii. Saka izvi zvasandawana basa ndabva ndaraunikazi ndakangwa musango. Ndakangwa musango so ndogara ndiga but peve ndakamboudzwa wedhi kudazvo but izvi zvarapiduka. Saka zvaive arguments akatanga kuwanda mtezwa akatanga kupaina akatanga kuuya akawanda zvese zvanga zvapo zvese nometa tataura nezvo. Wezi so pane this day kuti ndakazongoda kuzama kugadzirisa. Wezi sama rega ndigadzirisa pakatanga kuuya mawedhi kuti ndikuda space ini zvamusegete ini zvemaspacespace handizvinzwisisa manje wakundondibviringa pachirungu. Wezi pauri space apa auchandinherei kana kuti chii taura chezvo chaizvo ipapo zvinobuda apa imi vamutogosuspectwo kuti panogona kunge pane pamwe atongoreplace. No suspicion yekuti ndikufungira ndasingafungire munhu panguyo ndasingafungire munhu but manje chinhu chakazonyanya ndidhomo pane munhu uswa ndakafona kwezi adiunyepera moment anotanga kupushwa ndizvo kuri murume kana kuri chiflowa rinechinakidza rinotanga kudzika rinorwadza. So pazvaidzika
ini ndaizama kuti asi ndikandifone pakufona ndakabva ndafona munhusi hallo izi so background munhu ari mushopu tozvinzwisisa nditi munhu ari mushopu anotengesa ndi vandabvunza ko ungabheserera paside pako ndiyani ringakuita bhesi recustomer presi ndabvunze mubvunzo uri simbo mubvunzo waize ndakapindura cold shoulder waize ndakaudzwa kuti ukundibvunza izvozvo ukundibvunzirei izvozvo waize onhasi ndakubvunzirei handaumuudza ngo izvozvo panechimwe ndakangoita sei nakuti nhasi vandati abo vandakata vandatopedza nyaya waize vaya zvoenda kumberi waize tasvika paipa asi nhaimo anga iri same day but different time waize takutaura nyaya ababva kushoku ndakuda kubatanidza kuti kupepe boy waize uda kuzama kubatanidza andikunyepera mfeso ovapia futi rimwe bana munhu wangu anga ane problem yokukata waize handingati problem ifeti pazvakatanga kuita so anga ane problem yekuti anondikata uri pakati pekoo waize saka chakazoindinakidza manje chekuti akata handiti zvaita handazama wala kufona right ukuzama wala kufona iri pako iri pako waize yakuda zviri pako vandazama wala kufona ngati apa mwachete haunongoziya chanoziva ndechekuti kana nguva dzakuma10 handiti kuma10 manheru handiti ukafonera chimoko chako ukazofonera pako iri flag aiwa tisi kuti pana side niki chingosomudza red flag vanogona kunge vari amai vakafona kuti baba vafa handiti kana kuti ndingakurwara kana kuti pane zvaitika but amai kana kuchitaura navo pako kuma10 zviri zveemergency ndara mungangopinde 20 minutes ndara nditaura navo hazviite aise vandasiyana nazvo adabo atiite right tazopinda machi ndise pandonoda panapa zvinhu zvakaita se tempa izvi zvaakutoda kutoti tiri face to face right apa manje kumashure kwesoko manje chinzwa manje chaindibhora ndikudzosere kumashure bijana handizvika ndaiti ndikavafona bebi ndikuti asi ndakuya ikoko kana chichi bebi aikafana kuti chi pesakasi uchibva kuharare kana kuti tuya kupinda iye waimbomuenderawo here kunomuona kana kuchikoro chinzwa excuse yandakambopiwa wati ndoda kuya kuchikoro ndati ndoda kuenda kuchikoro ndakapiwa excuse yekuti no iko zvino zvazviti one unogona kuzofuna ndikuinowana kuti chii ndoda kuverenga chichiwezi anamusvisakati abo right aiwaize ufuchina hangu ndisina pressure because ndini ndiri kubasa mazunguva yacho wezi abo saka iko zvino apa manje panenge ari kunokupaga rega nditese ndoda kuya ikoko yenzi no usauye ini ndincherese ndichauya ikoko iwo usauye ndincherese ndichauya ikoko saka pane zvinhu zvandakangotanga kubatanidza after manje ndazoramba weze ndazokandwa musango saka akatoda kukuudza here iye kuti handishada kana kuti izvi zvawakazoona iwewe zvakazoita relationship ipara both zvese zviri tu chii chakatanga kuudzwa uzandichakuda waize but manje kuudzwa handasina problem nazvo but ndaida reason waize akatsanguda aiwa ungorita uchada uda naura there is a reason first one pane reason yekuti waiusa waize ndakaudzwa handiti ndozvo ndakaudzwa ndiri pari ndiri mukombi
ndichouya kuno kuzora baby vananomisa kopi kwevakada hano achitase achaenda wangorikupi apa mukombe kupi exactly ndatanopita gendi yemumvesa wako hano ndakudasi achaenda ndakudzokera vandadzokera kutini aise musu zvangu zvinonyanyoita se ndibata vanhu ndine 2 days vandakwira futi ko gangster vandatanga kuuya kuno aise vandasvika kuno svika kuno bebe tanga manje kuda kunyatsonzwisisa kuti munhu wangu nyaya yako iri paseveche nyazondiudza waise munhu uyu ndakasvika shopa svika kuno welcome cheno zatinokudzeka kuti apa zvinhu handisati mbodiwa manje apa nyepe aise rohaka welcome chichipepe waise yasvika manje pane chandoita ndichoti handinoona ndiri kuharare kumashure inenge ichinzi ndoenda kumba nasekuru vangu ndotabirwa nasekuru vangu kuva vashopu ndadabope saka musuwi manje sekuru vanakuuya vatenda akazviziva here kuti wauya angakutoziva kuti ndiripo pandaenda naye patini tichotaura zvekunyaya nyaya dzeupenyu apa vanhu varambana munhu arambwa asvika padhimba handaramba ndaudzwa zvandaudzwa but reason asikuiziya waiziya asvika kudheni kwavo kuda kubuda sisi vacho waiziya sisi vacho haya munhu atatotaura ndegurezi taura tapedza pandazonyatsogara nemunhu wangu dhaza iwo kuti chii inini chii mwamupa space ndauza imwepa space akatanga kubuda tumakuti kuti sha zvandikutaura ndezvekuti ini ndogona kuita zvevanhu vangu iita zvevanhu vako waiziya tisingafonda ndikati ndezvekupizvo wasanzi unogondera zvavanhu vako ndita zvavanhu vako toramba tiri murelationship kuti sinzi ndati handichakuda iwe uchiita zvavanhu vako nditi zvavanhu vako uonani papa wedhi rekuti handichakuda rairema pakutaura ipapo zvaitoreva kuti hachada ese ona tiri pakuenda vakomana zvatinoita ndezvekuti tinenge tisina wokuti tikwanise kutaura naye ndimuonese kuti munhu wangu ndikuita se ndikuremera ndiri pamahwa so ndakamboenda dzokera kuna bheri because inini system yemunhu amene magadzirwa yakaita ikajaira zvaijaira kuti everyday ndinomuka ndoita se ndoona foni chichi so ikazobreka mauyu iwawo maroutines wawo kuti abreak on ndo zvinoita kuti tirwadziwe nechi so inini ndakamboenda that day kaenda paipaenza vanogadzirisa ndakatoenda nemota ndasvika andapakira kure aise andaburuka mutoplana apa kada munopedza aise ndanotaura nemunhu wangu wangoti uri kure zu wobva wamira wobva watarisa munhu wako uchimona iye asiri kukuona pachochimunhu wobva wanyatsona kuti iwo apa kudzimbikana ukurwadziwa ukubatikana wobva wamona ari kure zu unyatsona kuti munhu ari kufara bebu zvake zvikuiti uyu munhu arara stress uyu munhu ari kunakirwa life yake iri kufanya mfeso wangu ndakamuone nini wanzwa ndabva kumba ndichita ndinogadzirisa wanzwa wabva kumba unogadzirisa hati bei unogadzirisa relationship yangu ndakamuona munhu achifara ini ndi moyo wakapwanyika mfeso wangu ndakangotena
ndikadzokera sina mbotaura naye. Sure. No. Sina mbotaura naye. Asina kumbonotisa. Asina umbuzivo kuti ndauya. Up to now hatuzivi. Up to now hazizivi ndakaendeko. Mfeso wangu vanchiti kuenda atibreak. Vanombokubatisa chinorema mukuenda atibreak. Unoona inini ndakazviona ndikuti atibreak kuona pfungwa, brain, mentally and physically ukatadza zvishuwa kuenda atibreak, ukatadza kuzvibata unozviraya. Ende izvezvi ndakuzvinzwisisa pavanhu vanonzi azviurayira. Ndakuzvinzwisisa pakuti ndapinda nerudivo. Hakusi kunzi vanhu veve vari wiki. No, vanhu veve vane vaita wiki pamental nepaphysical. Ukuona apa ndopedza ndakuzoti mabreakdown ichi nemarutines akabreaka apwanyika ndidzi. Kune zvanga zvajaira system yako zvaisisa vanhu. Zvinonetsa kuti brain dzikurumidze kuti ase kuprocessa zvese izvi. Zvinhu zvinenge zvichikuremera mufeso wako. Panguva iyoyo. And the only way yekuti ubude panzvimbo iyoyo ichi inenge kuzviuraya. Ende unozviuraya. Not kuti uda kuzviuraya. But chinokupusha kuti uzviuraye ndechekuti mufeso wangu auchangomeditita urwanya una munhu ukwanisa kukuudza. Andikuona dzimufungwa dzekuuya. Andakaudza kuti ukona vakomana. Hatina munhu wekuti tinokwanisa izvezvi ndikauya kwauri tiri panze apo ndikati amufeso wangu ndiri kuchema mumwe wangu susu unotanga kutaura kuti aiwe mabebe titi hapana. But isiyo type yeconversation yandine nchida kuti undiudze. Motivation kana kuti kundibatsira kwandine nchida kwauri wewe. Hakuzi kuti unofanira kuita sezvo. Ndokona kunge ndatouya kwauri. Your last option kuona mukomana wako kwauri. Your last option peswa ndauya kwauri wewe wondiudze izvo. Hapenyi ndikuchema. Ndikuwadziwa. Hapenyi aizokutora serious. Chinzwa manje. Pain yemoyo. Ndiri yakasiyana pain yechironda. Pain yechironda ukakuwara pana munhu ukabvaruka pana vanhu vachikudhura chironda cheche unotozoita ichi hachina pressure ndikangudya maepo chinoita ese but chemoyo nangu ukadya epo nangu ukafunga nangu ndikakutora tikaenda newe omufarira kuenda tasvika newe wanzo hazvina effect hazvishandi. Wakamboplaya film waumva wangototarisa wotadza kuona film but tichiplaya ndozvaitika kwandiri. mukusikatombonotiise kuti pane zvikuitika pa ndainzwa ndichinyura pamubhedha pamagumbezi akarara nzongo kunyura chii chikaitika pa ende zvakatozondifosa kuti ndimove out kunze uzi setup ingerimbe munhu yaingondifungidzisa kuti waise saka zvakandifosa. Saka mukoma kuzvinzwisisa what you've been through and toda kuti munyasotiudze nemi kuti muzosanga munyasohila right chii chakanyatso kubatsira kuti mutange wei right. Kuona question yawabvunza nanhasi inini ndikushiya kuti chii chikuita kuti ndirambe ndichikwira ndichingoenda isi kutaura naye kana sei handizi asi kutombobata foni mukuenda pacontact kana makatodelete vanambodelete munadzo just hoping kuti one day she might hope pachimafiya nyepera
hope dziripo handiri but hope pasina faith sei kuti ndizvo zvandinotaura kuti mfeso wangu zvinhu zvinozongoita nenguva yaMwari nguva yedu isusu yatenge ichida zviite. So imimi would you say kuti you are over here now? Over chinzwa manje chimwe chinozoita nditi handisi over ndechekuti handikuona ndokutaura kuti mwana uyu akandityora nhasi muchiri kutonzwa kuti pane akandityora zvekuti kana kuti ndikanzi musikana uyu chimoko icho mfeso wangu asi kuda kuona chimoko pasaidi pangu zvaizvizvi asi kuda kuona chimoko pasaidi pangu ende asi kufunga nezvechimoko pasaidi pangu chimoko chega chandiri kutongofunga nezvacho ndimonzi yangu. Saka tototi zvaizvezvi handiri kutomboda kunzwa nezverechiti handikunyepera zvaizvezvi ukuona funga kwenyu chinzwa inzwa chikuita kuti ndisadaro ukuona mfeso wangu chikuita kudaro ndechekuti ukuona pain yandakudza kuti pain yava iri dangerous chandise kuno ndechekuti ndinotora mwanui vake ndomuita chimoko handiti ndichida kumuita bandage rechironda ndozopedzisira ndamuisa panzvimbo yandiri izvezvino apedzisira akutochemawo nekuda kuti ndamuita bandage rechironda zvandina saka saiko zvirina negumi repadivi. Saka munotarisei uzopinda murudo kana murushedza kuti zvaizvi since tikuti zvaizvezvi munotarisira kuzopinda murudo zvaita sei? Ukuona gangster izvezvi momze yangu ndevakira kana 20 dzimba 20 number 20 number but 20 dzimba yechi 21 ndova ndapinda kumangu 20 is a big number. Is a big number, but mfeso wangu handikunyepera. Saka tiri kuti unoona kune vanhu ini ndaitombozvirambawo but ukasvika pastage yandiri yekuti you don't believe kuti love is true unosvika 20 dzigotodarika. Saka patokutaura dziri nyaya dzekungopinda mulove dzingopinda kuzoti ndichapinda but not any time so ndichapinda ndichasangana rudo aikozonasi kuri tsvaka apa muti unongorwa hitendra no hitendrani ndikakurova kuti hitendrani amazvona kune chinonzi hitendrani mazvani anorana ndiwo kuti waiti waizi hakuna inonzi handisi tisiri kuita hiti totatarana but ari kuhitiwa wati ndaendarana mazvani uri pakati pekuita hiti sononombodobatwa nekukodzera saka hazvihitenrani infact ukona ichi chikutondinetsa ndechekuti hasitombofunga nezvezvese izvozvi ndozi kutondinetsa kuti kuchii asombogaya kana zveanoti musikana anoti tida kuzotsvaka handinopfungwa ese. Right. If she is listening right now tomboti ari kuteerera zvezvizvi maprogramu iri mune zvamungade kutaurei kwaari iye ari munhu wake? Yes, ndoda kutaura apamwe mune zvinhu zvekuti ari munoti patime yeye pamwe maybe munozonyaso makazongoti munhu ari kutofara ndiseni nazvo but maybe if something that you would like to say to her, suppose she is listening right now. Pane zvinhu zvandotoda kutaura. Ukona mwana uyu anofunga kuti pamwe ndinomufungira mweya wakaipa anofungira zvakaipa zvezvi but chandodoti anzwe ndechekuti kana uchiteerera inzwa inini
handina chakaipa chandokufungira, handina problem newe, handina kuti ndikasangana newe murodhi ndichatochinja rodhi kana kuti ndichakusvipira kana kuti no, handina chakaipa chandinokufungira. Iwewe dhuyu indoite nini ndozvakutongoiti, handina chakaipa nayo. Apa murudongo idzo ngomudzoti nyangwe usambonditiza zvako handina chakaipa chandinokufungira. Boss pane mamwe mameseji anombondipendera akafunga kuti wandokumufundira zvakaipa. Tinokwanisa kuti manyasha dzekuudzwe anenge meseji adikwati kuti ndikuudze usadaro, but kune mameseji andinosendera ekuti anofunga kuti pamwechi gangster hazisi kunifungira nawo reri. Inini ukada kutarisa ndozvanoda kuti ukada kutarisa inini most unoteerera dhanzo yekujamaica. Dhanzo yekujamaica is more about violence. It's more about violence and stuff. So inini pandinokota mabhazi aya ndinokota ndanakirwa neline wezi ndovanaposta angu line rangu club gataro vachi ba roba yatonze chichichi waize but handina problem nayo waize handina kubva pandakangoona kuti amuna ari kufara waize ndakabva ndatozviudza kuti no fesu wangu apa usina pasina chako siyana nazvo. Zvinonetsa kuti takatongosiyana nazvo takutongoenda ndozwa kufara unozamufeka wangu kuti you have courage kuwewo wazvitaura vanhu padandemutande resocial media inova iri big challenge yekusangana a lot of guys out there. Mtu zungumza azomwa poison but ukakwanisa kukurisa uchitaura nevanhu kuwana someone unoudza zvinhu zvinoita seke zvinokubatsira wewe. Ndara ndezvipi zvamungada kuudzawo someone who is going through a heartbreak right now? Kana kune kunze kune munhu who is going through hazvine musikana Koma. Chinhu chandokwanisa kuti ndikuudze ndechekuti munhu wangu inguva yauya, inguva inodarika, tinorwadzisana. Pamwe pachona pane mawedha anondibowa zvakubati, pamwe pachona zeshuwa, pamwe pachona tinofana kukura. Unoziva kuti tikasasangana nazvo zvinhu izvozvo, pamwe pachona tinogona kusakura. Tinogona kutokura through heartbreak. Saka inguva inodarika. Usazvive mwoyo kuti saka ndakazosiyiwa nemunhu kana tichi, ende usafunge zvamaitirana kumashure. Bozi ndozvo zvinowanzoita vanhu vazvo. Usafunge zvinhu zvamaitirana kumashure kuti takazoitirana kuise. Inguva yachona yamaidana hauchadiwi. Saka chimbozvigamuchira, ukakwanisa kuzvigamuchira, mbijana step by step tozviziva. Nezvinotorema kuti uve step by step, but just be patient. Ungoita step by step, baby steps. 1 2 uchiona. Kana ukafunga kuti nhasi uda kumutexta, unokwanisa kutomutexta. Wamutexta wobva wazviregerera kumutexta. Waize, wamutexta, nhasi chichi, waize, unoda kuti uzviregerere panzira, pajeni yako yokutoreta munhu. Unozviregerera. Uchienda mbijana, unotozoona mamwe musi wamuka, unotombofunga nezvakufunga nezvo. Yes, unotombofunga nezvo watoswera. Ndozvinoita munhu. Yes, powerful. Mbijana powerful. Mune zvimwe zvinode kuwedzera? Zvimwe zvekuwedzera panyaya yerudo. Panyaya yerudo
ndokuti vari murudo itai but be careful nevanhu vanoita navo and bozi patinodana hatisi kuziva kuti uyari pachokwadi kana kuti bozi kune mumwe anenge ari pachokwadi nemumwe anenge asiri achida kushandisa kunzoko kune mavicious vanouraya saka anoti vari murudo itai but be careful kuti munhu wako ari kudeni nguva iya mukoma ndoda kutora mukana uyu kutendai nekuva open and honest nekuya pano papodcast iyo and zvichiwa heartbreak it does not define us, it actually refines us. Inotototanga kuona nyika nemiengo usingakaona ndizvozvo and mastories akaita seaya anobatsirawo vamwe vari kunze kuti vasafire kunge vari vega muzvinhu zvavari kusangana nazvo. Tinoti kwamuriwo imimi if you have a story of heartbreak like this one, do not hesitate to reach out to us and come and share your story. Tonzwa kuti zvakafamba sei. You never know, your story might help someone out there who's going through the same situation like yours. But as for now, I want to thank you, my brother. Aiwa, tinotenda makuru nekuti kuunza kwamaita baba. Thank you very much. And this is your boy Sleep Nelly Kwan signing out. Ko Shasa.